ndikatopedzisa ipapo baba ndobva aenda achishedzera mashoko akashedzera kuti chatopagara chete ende iwe nguva nenguva unenge usipo ipapo charamba ndiripo chete chapagara chete. Baba ava ndobva vati usadaro mudzimai wangu, ndobva tapinda mukati memba yedu ndobva baba vakati sori mudzimai wangu zvinowanikwa. Endi chimwe futi chechitu aitora zvipfeko zvangu zvemukati achishandisa mukati memba yangu. Mumba mangu zveshuwa ndakaona mumba mangu machinjwa kana old bed mumba mangu. Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Kutunura kurova uye kubvarura hembe dzairefamuliwani anoda mombe unoizwa here Wangu ndiri kuzvinzwa. Mwendambe yazvika adena pamusoro yemwenda mberi ini ndakaenda kuchikoro kwamhando kwaitambiwa bhora. Ndasvika bhora rapera amai vandipa vakandidedza vanzwa yaipanapa pandaenda handamboramba zvikanzi munotaurei nemurume wangu. Ndikati murume ndakapedzera kutaura naye kare zvanzi zvenguva yakareba sei. Ndikati handichatoziva zvanzi muchitaura kuti kudii. Ndikati zvongomhoresana tichipfuura semunhu anenge ari pabasa pake chipfuura. Zvikanzi imimi murunzi mudana nemurume wangu plus muri kurara kumba kwangu everyday. Ndikati inini akandiona ndiani zvanzi mwana wangu ndiye akanditaurira kwakutotanga kutondirova ipapo handakuwadzosera handakana chandakapindura. Saka mwana wavo ndiye ari kuziva aindiona zvakawanda zvakataurwa nomwana wavo. zvinotaurwa padare kana zvamakanzwa inini zvitaure zviri. Chekutanga mwana wacho ari kunzi musi wakatambawa bhora repovho nemhandu kwamhandu uku ndakatambidzwa $10 nababa wake. Ini bapo ndandiri kurufu handaenda kubhora. Chechipiri zviri kunzi inini ndakati rimwe zuva ndiri kumba kwaamai ava usiku ndobva ndati nhasi ndiri kurumidza kudzokera kumba nokuti ndine mwana ari kurwara ini handina mwana wandogara naye. Chechitatu vari kunzi ndakasvika mumba mavo amai ava ndikachinja odha yavo yemubhedha wavo mumba mavo inini. Chechina zviri kunzi vana vacho vakambonditevera inini vakandipfuudza pamhando apo vachiteera mashure mangu vachiuya neni kumba. Zvinozonzi mwana wacho anoti ndakafonera nababa wacho ndikati aiwa nhasi iwe ndochauya kumba kwangu inhandu yeko nandiende kumba kwangu handione izvozvi mukandinganisaidhira ndimbokuona iso handione klasi ivo ndivane umboone mwana wavo vanozvisiya. Amai ava kuti ndozosvika kuti ndivarove munhu haangorohwi pasina chaanenge atadza muupenyu. Amai ava inini nguva zhinji ndini ndisipo kumba kwangu ndogara ndiri kwapovho kwemuzukuru wangu kwandobata-bata pamwe ndogona kuita 3 to 4 days kana 5 days ndisipo. Saka musi wandakadzoka kumba kwangu kumapasi 8 to tokoti to kuma to 9 ndadzoka baba havanombozwa kuti ndichaita sei ndichadzoka mukati memba yangu. Ndasvika kumba kwangu dzimba dzangu dzakabatana pane spare nebedroom. Saka ini ndakabva ndasvika ndobva ndamira padhoo ndichida kuti ndite sei ndinoke kuti ndipinde mumba mangu. Ndakanzwa mumba mangu muchitauro vachitaura zvavaitaura handambozvinzwa vaitaura pasi pasi. Ndobva baba ava kanguva dikidi baba ndobva vavhura dhoo baba ava ini ndopa uyu ndobva ateera mashure akuda kubuda ndopa ndakabva ndaita sei ndahakana naye ari manheru aya. Ndikati iwo ndowegara uchipinda mumba mangu ndisipo nguva nenguva nhasuno ndoda kuti tise tipedzeranewo neni. Saka pandakahakana naye baba ava ndobva ndamurova chibhagera manheru aya. Pandakamurova chibhagera iye ndobva andibata kona hembe yangu ikatotsemuka iyi pamberi apa ikatsemuka. Baba ava ndopa vakabva vamhanya pamberi pedu ndobva vamira pakati pangu naiye. Uyu ndobva aona mukana wokudii wokutiza
paakatiza ipapo baba ndobva aenda achishedzera mashoko akashedzera kuti tichatopa gara chete ende iwo nguva nenguva unenge usipo ipapo ndicharamba ndiripo chete chapagara chete. Baba ava ndobva vati usadaro mudzimai wangu, ndobva tapinda mukati memba yedu ndobva baba vakati sori mudzimai wangu zvinowanikwa. Endi chimwe futi chechitu aitora zvipfeko zvangu zvemukati achishandisa mukati memba yangu. Mumba mangu zveshuwa ndakaona mumba mangu machinjwa kana odi mubhedhi mumba mangu. Mangwana acho tarusana kudai so atiza ndakuenda kubhora, ndapinda mubhora muchikoro zveshuwa ndakanotenga zvandakatenga muruwa wangu ndakudzoka ndobva atanga kundinongedzera angari pakati pevamwe vake achindinongedzera ndichapagara chete pamba ipapo pabvudza itya rangu ndopanoti ini iwe uchida usingadi uchapabva chete. Ndopandakamushedza ndikati amai nhaiwa Jeni uya kuno, ndobva auya pandandii ndikati nezuro wakanditiza ndanetsana newe iko zvino wakutanga kuti chapagara chete chauri kunyanya kuvavarira pamba pangu chii. Ndopandakatanga kuita sei ndobva ndamurova zveshuwa ndakamurova mbama. Pandakamurowa mbama paakatendoka kudai so achida kumhanya ndobva ndamudhonza tisheti yanga akapfeka ndobva yadambuka apa pamusana apa ndingati neyawo. Ndopandakagumira ipa ndobva ndadzoka ndobva ndapinda ndobva ndaita sei ndobva ndaenda kumba kwangu. Asi aingopopota kana pandakatendoka ndichienda kumba kwangu. Iyo apo ndichatopa chete uchida usingadi ndobva ndati kana uchiti uchapagara ndoda kuona uchapauya here pamba pangu noti ndingaputse musha wangu nokuda kwako iwo. Ndobva ndazoenda kumba ndopandakagumira ipapo. Pandakabata papa nemwana wangu musikana ndianga aripo manext door yese tinotori kure nekure nemanext door angu. Mwana wangu musikana uyo ndianga aripo. Anonzani? Mishe wewe chenjerana. Right. Pamakawaona uchida usiku makaudza asi kuseti mumwe wandakaudza ini ndakanotaura ndakaudza baba mukuru vangu mangwana acho ndakamuka makuseni ndikaenda kunotaura baba mukuru vangu. Saka pandakataura baba mukuru vangu ndobva vangoti mainini alright ndobva vati chimbonyararai mainini. Makuseni acho handina kuzoswera pamba ndakabva ndashedzwa futi kwapovho kwemuzukuru wangu kwanguendaso kwandinobata bata zvangu. Mati bamukuru baba prao anonzi Rafeo Mandisuka. Avapo kwauya mwana womukomana iwo avapo ndifunga vabuda. muri makwari pano? Varipo. Kauya. Ndiani? Hongu zvinhu zvakaitika izvo ndisina tarisiro yekuti ndezvemudzimai wangu achauya, asi hazvina kutangira apa. Zvinhu zvakatanga ndofunga kutanga kuvhurwa kwezvikoro. Jeni achienda uko achiuya nepaye tichikungura ndichimubvunza nezvakosi Masagomba ndowandakadzidza naye. Saka yanga kuramba achiuya pano semudzimai anomboita 7 days kana 6 days ari uku. Ndobva ndaita kutaura naye ndikati ndipowo nhamba dzako. Ndobva ndipa nhamba dziye. Pabva panhamba idzodzo ndopakatanga kutaurira mashoko ekuti svika kuno tidai. Patakatanga kuonana chaipo takamufonera ndopane one nhingi yakabatiwa foni ipapa kuti vazoziva nezvenyaya idzi. Ndobva nditi tichienda kwaJokwani pachikomo chipanapa apa tichikuleft kuright uku ndopatakatanga kuona kana iye anogona kuzvipupura. Ndobva azondifonera kuti ndiri kuenda kurufu kunenzi kwaMenoxide uku kwana Chagwedera here kusaidi uku. Ndobva atopfuura nepabasa pangu. Ndobva ndati alright ndizokubata. Ndobva ndaenda nokumba kweyo sezvo vana vanenge vasipo vari kuhamba maiguru. Ndobva ndanetena so ndobva ndazonowanana naye. Ndobva tabva ipapapo ndopandakazomudza ndakamuudza ndikati izvo meseji yawaitaura kuti ndiri kuchikoro chichi yakabatiwa. Ina zvokufona handichaita handichafona
tichaita se iwe ndinotanga kufona ndopakazosvika incident yakazoitika kuti tibatiwe takutobuda mumba. Hongu mama. Hongu. Ukuzero dupara Mozambique. Hongu mama. Utaro izazi kwa uri kuenda. Ndiko uri kubva. Hongu. Ataro izazi kwa uri kuenda. Ndiko uri kubva. Urupa idza Mozambique dzawatoona dzizo. Ega takupa ungani. Ndimunobvunza. Kubvira ndakazvarwa kusvikira nhasi pandagara pano padare. Kumba kwako ndikuziva. Mwenda mberi. Umbonyarira ndiri kutaura. Mwenda mberi. Kana munhu achida kuti nyaya inake manzwana, achida kuti imunakire zvimubude, anoti vakauya. Ndinokupikirai nawana wangu atatu kumba kwabvunzai ndikuziva. 22 years ndagara pasagomba. Handizivi kumba kwabvunzai. Uyu kana mumba mangu hamuzivi. Inyaya yekuti zvinake, zvese zvokuti hembe yakazobvaruka yakadi. Kana kubatana naye kana kutomunongedzera muground andina kana pakandova ndakudaira akaita zvokundifota ndondi asingazoti ada kundirova. Andizive kana mbavabvunzai ngaataure zvokuti mangwana zvisamuomere. Munoziva kuti inini ndaane 3 months ndisina foni. Ndarowa ndakatsvaga foni ndakaisa mufoni yanzvadzi yangu ndikamufonera wazvinzwa here zvandaitwa nemukadzi wako zvandienda zvinzi. Saka ndoita sei zvanzi taida kuti ndimbotaura. Ndakati inini chandichataura newe hapana tukata 2 days ndaita sei ndarowa unomboyozobvunza kana kuti zvii kana kuti utsvage kuti wondiona sei ubvunze kana chero kumba kuti dai akasvika akataurira hanzvadzi yangu kuti ndozvaroyera hanzvadzi yenyu vaizvinzwa. Zvadaro ndobva achizotsvaga futi nhamba dzangu ini handina foni kai ndokuchifona zvikanzizvo jeni ngaindonivhara nyaya iyi nokuti mukadzi wangu ane zvaada kuzoita. Ini ndivharire nyaya iyo zvandikaitwa zvandisingazivi. Ndinokupikirai mwana wangu atatu kumba kwabvunzai ndikuziva. Bvunzai ngaataure zvokuti nyaya ipere pano padare kwete kupupura zvisiri izvo. Bvunzai taura nyaya yakanaka padare pano. Handisati ndapinda mba mabvunzai kubvira ndakazvarwa. Kubvira ndakazvarwa kana pamba paone gumbo rangu iri handipazivi. Mirai amai muri pakati. Imi pamakanga marova uyu musi wekutanga handiti musa mamona ine musi wekutanga kuva manga maunora kechipiri sekanja kutozengenda matare imamona ine musi arumba menyi kumatare ini amangwana ndakati kuna baba wokwangu ini ndakunodii ndakunoripota kuna mambo sezvo ndaita sei ndaona munhu ari mukati memba yangu munongoziva vanhu vechirume mukadzi wangu chichi sori chichi ndakakutadzira mukadzi wangu ndobva ndaita sei ndobva ndateerera baba nokuti chinoitika amai makazonorova kechipiri imamboteerera murume wenyu ndozonorova kechipiri zviri pamutemo. Aiwa ipapo chakapa kuti ndimurove ndakabatwa neshungu dzekuti usiku anga anditiza ndapinda muchikoro akutaura kuti mashoko ndichapagara chete muchida musingade ndipabvunzai ndo pandikutogara saka ini ndakabva ndabatikana pamwe mandipindura imi muchiti ndakanzi ndi murume wangu chiregedza ani ndimandipindura dhongu komakazonorova sei shungu dzakabva dzandibata makashaya kuti mutemo wenyika amai hautsugurwa ndokutonga nyaya kutonga chaiko unenge watotonga oga saka wakaiswa matare saka wakaiswa polisi saka wakaiswa matare civil court akawanda masabhuku asadunhu vese vakanzi kuitira kukurwa usaiti usarova zvino imi makabva zviti marova nhasi ndouzoinga futi munhu handichipa mutora kunyatsodzaa iwo muri matora kunyatsopasarangurai mukadzi wako akazonorova kachipiri wabvarisa nyaya inini ipapoka inini ndakatozunzwa yanyaya ndakuvabvunza nekuti ndandisipa ndopandakazunzwa ndoibva kuchikoro kwandoshanda ndandisibo kubasa ndobva ndaibva ndobva ndazosvika ndinongonzwa kuti chikarango chichi vamwe atanga kunditaurira ndamai maswera kachikarango kacho kaita sei kari kuroverwa nanu vanhu ndobva ndakamira ndikati kuinde ndaita sei hapana zvandoita sei zvandiri kuziva ndisingazivi pane zvaitika kuno ndobva ndakazopirwa nyaya iyi nemumwe mukomana anegara kwadera kwakati paitika noizi apa pachikoro apa yakadai ndobva ndati alright shamwari ndichanoona kumba ndobva ndakanosvika kumba ndokubvunza dzimai yako ichazoitika iyo ndobva utsananguriwo zvokutanga achindinongedza achiti ndichapagara saka ndatadza kuzvikontrora ndizvo vakandiudza
Naam. Zvakaitika mwenda mberi ndezvekudai. Zvakaitika mwenda mberi ndezvekuti ndizvo inini tabva mumba ndichida kuti ndimuperekedze. Ndopandakabuda ini. Dzokera kumashure picha. Papi mwenda. Kuti azopinda musha mako nekuzopinda mumba mako nekupinda mubedroom mako whatever. Patsanangurei pakutenzi kwanza. Alright, zvakaitika zuva iroro ndiri kuti paakambouya pekutanga handitika akapfuura ndokubva anopinda nekusaidi kune zumbu rehuku pakagedhi kadiki kekuku zumbu rehuku riri kusaidi uku. Ini ndaitouridza redhiyo zvangu ndirimo mumba, vana vaenda kunorara kwamukoma. Ndopandakanzwa noko ndoti ndiani, ndobvaramba achinoka, ndodaburitsa tochi, ndobva ndaita sei, ndobva ndavhura dhoo, ndobva ndatarisa, ndobva ndati alright po handiri kwakuma past 7 to 8 izuva rekutanga iri. Ndikati hatibve ndaita sei, ndakuperekedza. Ndamupusha kudaro kana kuti ndopari kunzi pandakazoonekwa here ndichiperekedza uyu nevana handizivi, kana kuti kune kuti parodi pandakadai so panerera vana. Saka ini ndoite pfuura ndopanapa ndopandakamuperekedza. After ndofunga ndofunga 3 to 4 days ndopandakazomufonera nchiti uri kupi. Iye akati ndizvo ndiri kumba. Zvikanzi iwewe uchiita se chiuya kuno, ini handisi kukwanisa kuuya ikoko. Ndobva ndati alright, inini kuuya. Zuva iroro takasangana ipapo, takasangana panenzi pachizenga. Handiti ndobva kana kutaura chokwadi jeni ipapo. Aiwa, taura kune dare iwewe. Alright, ndobva tasangana paya ndopatambotaura ndikati handei kumba kwangu, hanzi aiwa nhasi handisi kuda chichichi. Ndobva ndobva adzokera, takangobva ipapo ndobva ndakudzokera kumba. Ndakatokorewa zvangu chinwa supa yangu, ndobva ndadzokera kumba, ndobva ndanerara. Saka patakazopa akazouya manje ndopatakazoita sei, patakazoti amai zuva ripi iroro? Ndati iwewe uri kusanganisa zvinhu zvako 4 days izvozvi. Wamboti zuva ramakasangana vamuperekedza wataura kwachizenga. Ndabvunza zuva racho iroro rekuti rari kunzi akabatwa mumba mako musi wesandi. Chii zvakafamba sei? Ndipo ndobvunza ipapo. Ini ndakanemutora pagedhi pechikoro, ndamufonera ndobva taenda kumba. Ndofunga mapasti 7 mapasti 8 iri ikokoko. Ndaiziva kuti vana vaenda kumba kunerara, ndobva tanosvika mumba, ndobva ndatodya sadza, iye akagara handini ndizvozvo. Iye achingogunun'una kuda kuenda chete chichichi. Ndopatakakurukura nchiedza kutaura aiwa usaende chichichi paipai. Ndopauya ati aiwa ndakuenda nguva yaita sei yafamba. Ava vanhu ndopavakanga vari ndopavari kutaura kuti ndakanga ndanzwa kakutaura mumba umu. Ndopavakamira pakona ipani. Unorara mumba yemukicheni? Aiwa paneti. Unorara pai? Pindura mubvunzo wangu. Mubedroom mangu. Ndo makamine sadza? Ndo mandisiyirwa sadza kana ndisipo nevana. Saka ndo makasviko ndo mama makasvikopinda imomo mubedroom ukamu pane kakicheni ine tikarapa handiti. Saka tikapinda padhoo apa mubhedha wangu uri uku handiti. Saka apa vana iwe shamari asi ura zvemadrawing panapa. Aiwa handataura zvemukicheni mwenda mberi. Handina handataura kuti makasvikopinda pai mubhedhu. Wamutora pagedhi rechikoro? Ndosvikudya sadza rako? Ndokuti iye akatogara akatoriramba. Ndopatakurukura achiti iwe unozinda kana matime iyi, ndopaaijambuka achiti handikwanisi kuenda. Saka ndofunga takatotora almost 30 minutes iri, iye achiti handii kwangu. Ndopataikurukura paipai ini ndichitoda kuti ndakumuperekedza tichidzoka. Ndopandakazosangana neincident yakaita. Mukomana uyu nyaya ndeyekugadzira. Nyaya yemukomana uyu ndeyekugadzira. Dare ongorora nyaya iyi. Iwe Jeni,
kana uine zvaunoziva ka maererano nemhuri iyi taurira dare nekuti ukada zvauri kuvanza vanza izvozvo vakurongera vanhu ava kana uchinyepawo toda kuti zivi unyepa kusvika papi pamusoro yemwenda mberi mazuva kuti kana munhu uda kuti nyaya yako inakeka wazviona kuti uda kubatwa nenyaya yaka unoigadziridza yosvika yanaka amai ava vakandoro vakawanda taiti mugiraundi kochi wevarume webhora vese anonzani amazino ndo vakazomutsura amai izvii zvamuri kuita mugiraundi makazara vanhu inda muchinyazisa kudai mugiraundi makazara kahwani ikako kekuti handifota zvekumba kwaone rangu iri kana ripi rinoshura inini kana kwakaita kumanheru mwenda mberi chero tienda kumarufu emabheri handini ndakabatwa roko handiona handiende kudzimba dzevanhu ngaataure nyaya yake kuitira kuti mangwana akaramba achibvunzwawo achapedzera abuda musaga ndindomba kwavanini iwe unoziva kuti jeni aone here jeni akanditendezvo inini pachizenga patakasangana padhuze nepanhinga apa ukonga wauya nani ndiri kubvunza wakauya uri 1 ndine supa aiwa taura chokwadi wakauya nani patakasangana kumapastiniki wakauya nani pawakauya kumba kuma 6-7 here wakanga waperekedzwa nani ko pandakakuperekedza ndichienda newe kuma past 4 to 5 uchienda kurufu wakabereka zimutundura wanga wakasunga so nenhiki nejaketi ranga wakaisa apa uchienda kunonzi kwana kusaidi kwananhingi apa wangauya nani usiku aiwa uchienda kurufu hamene kusaidi kwana mabhreki here patakasvika handi wakasangana nachagadamai nebhaskoro akatakura kreti yanga yakaiswa chikafu chehuku indichiteera mumashure tichibva tatena nepaipa zimutsambvi paipai zuva rakudai so uchiti ndichazonosvika kwaita sei kwaviri hazvizvizvo uchienda kusaidi kwana mubvere here hamene kwana mubvere kwaita rufu ndiri kunyepa here wanga wafamba nani ndizvandiri kubvunza baba ava makambulana neniva hazina mhosva kuti wakasvika mumakumba wake pane kudanira kungo kuti mesangana musango kana pakumba kwake kusina kusvika makambulana navo zvakanaka mukunza ari kuramba kuti vamulambulana naka iwe wataura iwe wataura kuti wakasangana yakangani kake chitatu tichaza ndii musi wakasangana naye angapfeka hembe dzekuti uyu musi wandakasangana naye anga ine chishoti chimwe chakabva chinenge chiskin tight chine shinda yenhiki inenge yewhite muno nekamwe indi imwe aizi zambia yacho pane imwe zambia yaunoisa mukabhegi katikitiki kakadai so aiwa nditaura chokwadi zveshu kana zvikanzi kwaita research kana mumwenda mberi kwakaita research pazvipfekwa zvake zvandiri kutaura ichokwadi pane skin tight inenge haisi black inenge chichiri yakasoniwa muneshinda yewhite alright imimi mbaka dzavo nevava munadzo ndikutaura nevava munadzo here sokuti chimboteerera iwe handiti uneziva kuti kana munhu achirara nemukadzi pane marara auta naye iwewe handiri kunyadzonzwisa zvinezika handiti unotomuona pane imwe nhambo yakataurira iri pamiri pamai avo yakaona iwewe yokuti kana asika vasungudza avo pawakarara navo pamazuva 3 uchivaongorora ngoti atomukadzi wako pane imwe nhambo yakaona kuti kavasungudza avo kanditariswako inooneka hapana nhambo yandikaona kubva unosunga kuiona aiwa mirai ndati kubva kunoku handiti hapana chako hana nhamba yaainayo mati mbomira yama munopuwa mukana wokutaura iyo shamari taura zvakanaka ndinazonza zvakanaka isi varumetedza zvatine chasi saka ndiwe checho nebasa iroro tese chinaro ndosaka kwaona ndasvika pakubvunza izvozvo kuti ndochokwadi tinyatsotaura kuti imwe nhamba yakaongorora pazuva 3 zvokuti baba zova nhamba dzavaina dzamai zvokuti vakaenda vanitungwa vainadzo zvokuti gungwa kana murume kuti hazivi maongororo anoita chikomba
nkutaura hapana chakaona mwenda mberi hapana chinhu chandakaona kuti kwaikazoonekwa namba pana mai ausina kuona handina mubvira ndakuunda iwo saka ndatipo kwaikazooneka ndisingazivi zvangu kuti zvingaitwa sei asi ini pachangu zveshuwa kuti ndipupure kuti zvipane zvandakaona pana uyuka handina zveshuwa zvakafanana nezvaadzimai ako mari zvarasina kuona muto iwe unoziva vanhu vese vanona kuti iwe nauze kusina asi kuti vanhu vachichaki asi chipari iwe chisikanaui nomukadzi wako chairman mudezewa mwenda mberi inini kutaura chokwadi kana dai zvichinzi pane zvinonosechiwa kana asina ichocho chinhu chinhamba yandiri kutaura pamwe ndikanzi ndiri kutaura false statement asi ndo chaanigara akapfeka chete ichocho anga pane rimwe rinenge rakabvarwa panapa here panapa ndikutaura chokwadi zveshu enda mberi kutaura chokwadi pamusoro da kukudzorerayo mashure kuja kutongoti ndati nonoke hangu ndanyatsokunzwa kwayatanga asi pane zvandanzwa alright ndinayo mike ndanzwa kuti zuva rekutanga ndakaperekedza Jeni angwa yakadiki ndoka ndamuperekedza ndakaonekwa ndifunga vanhu ndo vakandiona here zvakakonzera kuti ndozvandanzwa pekutanga yes ndobva ndazozwa kuti kechipiri takasangana kwachizenga ndobva ndazinzwa kechitatu kekuti ndakamutora pagedhi rechikoro achiuya kumba ndovataura kananga ka 30 minutes achiti handei kwangu mene kuti handei kwangu kunoita sei kana kuti kwake wairamba ziye but pataida kudzokera ndipapa pekutanga bebe sei wakafunga kuti vana ndo vakandiona ungumwenda mberi chandakafungira kudaroka ndakazonzwa dziri statement ava havana mundiudza nyaya idzodzo dzanga dza statement dzakabuda muground report ndo pandiri kufungira kuti ichokwadi maybe pandakapfuura vana vakaita vakandiona statement iyi ndakatozoinzwa after paine zvaitika bvunzai sei vana vako vachirara kunext door iwe uine dzimba dzakakwana mumba pako vana havai 2 imwe haisati yane dhoo rakakwana haina floor rinengwa nechidhoo chokugadzikira chechi saka vanorara uku kwani kwaamai guru kwababa wacharisi nana Betini nana Siriet ndo vanorara navo nevamwe vasikana uko kana ivava varipo vanonorara kuku nokuti hatisati takwanisa kuisa imwe floor nedhoo chimbokurukura ukama kunyatsowirirana kwawandira nevana vako kubva pane kutanga something like that Michelle something like that zvichienda munowirirana kusvika papi hapana chati kuwirirana nevana vangu tongowirirana zvokuti kuchikoro kudya sadza nezvimwewo zvongoti uri mubereki unobatsira vana kana pangave padambudziko rekuchikoro dambudziko rekwakati nezvese zvinongoitwa mwana ndo zvandowirirana nevana sei uchivachita ndichivatichita sezvo madzimai anga asibongoenda mberi haungazoite zvinhu zviri pajekerere kuti vana vaone unotanga waperekedza kwaba mukuru aiwa ndavaperekedza unoita sei what do you do inini kana ivo vanogona kubika sadza ravo ndisipo pamwe ndiri kuhwahwa ndiri kuita sei indotosvikawo zvangu ndiona sadza rangu riri mubedroom mangu vekiya pamba apa indikinura ndakuita tamba yangu ndege good bvunzai unodanana naJeni here hongu ishe wangu kana nhamba dzake ndotova nadzo kana mameseji mamwe teerera zvandiri kutaura ese kuti azoenda kurufu taibatana tese Jeni tinodanana zveshuwa naye zveshuwa shuwa hongu nababa wangu kudai saka wakabatwa naJeni zveshuwa shuwa shuwa nababa wangu kudai mukadzi wako akabvarurira hembe Jeni zveshuwa shuwa
izvi ndakazvinzwa no. hongu akazviita kuground. Yes, saka mukadzi wako akabvarira Jeni hembe akapfekenura munhu panyika. Hongu mama. Thank you very much. Mwenda mberi. Kunzwa Jeni uyu aiuya pamba pangu nguva ndikundisipa. Wakanzwa nani? Vana vangu vasikana vaviri vaimona achipinda mumba mangu. Vana vasikana vangu vaviri vaimona achipinda. Vakamura kangani? Akatopinda kakatowanda ndisipo. Akangani? Kanokwana kuita ku 3-4 times zisematsanangura ari kuita murume wacho. Murume wenyu akatoshotesa ataura vashoma. Imi makaudzwa kangani? Inini vana vakanditsanangura kanokwana kuita katatu kuti mama Jeni auya akapinda mumba. Nguwai? Apo time vana vava nambotaura time kuti ini ndendisipo ndendiri kwapofo. Iwe uda kunzwa ka? Iwe waida kunzwa kuti zviri kufamba sei? Waisingakubvunza kuti anosvika nguwai kazhinji ka20 kwate. Vakati awanzosvika nguwai. Vana vaiti anowanzosvika kuma past 7 kana kuma to 8 kana past 8 ikoko. Ozobuda nguwai? Zvokubuda sei vana vadiki vanenge vabatwa nehope. Havazozivi kuti abuda nguva yaperekedzwa nguva. Vana vanenge vatobatwa nehope varara. Wakanaka. Iwewe Funzai. Jeni wairara naye kunguva yakareba kuri basa imba maigara mama hours mangani muri kumba imwe? Taimbogara nguva hombe nekuti iye aizoti unendiperekedza unosvika kunoko handiti, saka taingotiwo 2 minutes tangokubuda takudzokera ndichimuperekedza ndikatomwenda kumba kwana Jeni. Ndozaaifambira kuda kumba kwako 2 minutes izvozvo? Baba zveshuwa kutaura mwenda mbereka ndikutaura zvataita kana pandiri kutaura toda kubatsira naye baba kuti 2 minutes ndozaaifambira kubva kumba kwavo kuno about 4 kilometers. Mira unzwe wenga 2 minutes zozo kupinda mumba mako 2 minutes after 4 afamba 4 kilometers mwenda mberi. Ndebhumiro yangu kupindura ndaura kuti unyatsana kusakwana kuuyu haana kukwana ka ndati mwenda mberi. Jeni hatina mbobvira tagara senguva yakadai tiri tese, zvinhu zvedu zvaya zviri ngoti chida munhu achienda. Alright. Iwewe kumba kwaJeni unokuziva here? Ndepaziva. Wambopinda mumba kwake? Handina kubvira ndapinda, asi iye pandaimbomufonyera ndakamushaya achiti ndandiri kugadheni, ini ndobva ndamira panenge pachada here apa pane zvikomo zviri panapa. Sei usina kuenda kumba kwaJeni iwe pakusana kwenyu? Mira unzwe, iwe uri munhurume ndiwe unowanzofambira mukadzi. Hongu mama. Sei usina kuenda kumba kwaJeni? Iye Jeni ari ani vaifamba sei nokuti anisingofambira munhu ndiani apa? Mwenda mberi. Anisingofambira munhu ndiani apa pakati pemurume nemukadzi? Ini. Right. Sei usina kumbosvika kumba kwake? Mwenda mberi. Jeni anowirirana nemumwe mukadzi anenzani? Uyu anenzani? Koreta. Handiti? Mati. Handanyatsonzwisa mwenda mberi. Ndati iwewe munhu womurume ndiwe unofambira mukadzi. Hongu mwenda mberi. Sei usina mbofambira kuenda kumba kwaJeni? Ipapo kazhinji ndo pandoda kuedza kuti ndipindure pamwe ndikapindure indirect. Pindura direct nokuti mubvunzo kana direct ndiye kutenda. Why? Ina handakukwanisa kuenda kumba kwaJeni. Why? Nokuti ndezve Jeni kazhinji kacho ndiye aiuya kuno achibva kumba kwake kunei chikaita zvokuti iwe semunhu womurume ushanyire musikana wako kwaanogara kumba kwake unorara ukoko ndisiya imba yako uremekedze imba yako. Jeni ani murume here? Akati handina, akati ndakafirwa. Azvoko nditaurira. Alright. Iwewe kwakasununga kuti musangane ndekupi? Kumba kwaJeni kana kuti kumba kwako iwewe? Kwangu kwaizotyisa ndisingazive chii nyaya yekuti pindura mubvunzo straight man iwe. Kwanga kwakasununguka ndekwaJeni. Sei usina kuenda kumba kwaJeni iwe? Wakariska upenyu hwemba yako kuti imba yako iparare pane kuti uende kwaJeni usina murume. Pamusoro imwenda mberi. Ini nakandidedza kanenge kaviri. Asi ni moyo wangu waingoramba kudzika kuno nokuti handisati ndambokutambira kana kuita sei. Saka ndaimuudza kuti mwenda mberi. Iwewe kana uri free uya kuno kazhinji kacho kwandiri kutaura ihodhi inebva pasekondari chidai.
ndokwataita se kwatainanga nako takaita kaviri iko zuva rechitundu ranga akabereka chimwe chimutundu so achienda kurufu kwakunenzwa kwajena kwaningi kunenzwa namvere zvemutundu tazvinzwa mubvunzo wangu hausi kujekesa kosi chandida kuziva pana chekuti iwewe ndiwo ufambirwa nemukadzi saka mukadzi uyu haana kukwana anofamba rwendo rwakadaro 4 kilometers pinga murume usikaona 2 minutes kozi dai anga achida murume aisingwa kuenda uku zvokunorarako haana mubvira rareko kumwenda mberi aingoda kuona fesi yako chete tinongoti chokwadi mwenda mberi nokuti ndo zvinhu zvaiitika jeni wakakwana here saka pamusoro yemwenda mberi hembe haina kumubvisa hembe dzese pamwiri pake. Hembe yake aida kumhanya kudai, ndobva ndamubata apa hembe ndakaibata kudai so. Hembe payakadai so hembe ndobva yaita sei, ndobva yadambuka apa kasekwa ndobva kadambuka ikako pamuviri pake. Ndogona kumutengera hembe yake kana achida kuri. Musa wabvuma. Ndaida kuisiye. Kuti pane imwe nyaya iri kuseri. Jeni. Sei wewe upomerwa. Wewe wati wewe kumbura asi kunzi wewe na mai ndiwo ngoromba chikurukura. Sei wewe uri kupomerwa kuti ndiwo ngoromba. Kana wakanga usiriwe ndiani anga aripo. Pamusoro yemwenda mberi. Amai ava vachindiudza inini. Havana kuti vakandiona. Vati vana vangu havari kunitaura vanondudza pese pandinouya. Nhasi kwakuda kuzvinatsudzwa kuti zvinakire pano. Ini vachindirova vakanditi vana vangu ndovanombowo wese. Ndo vakandiona ava vanaundiona. Taura ineni vasikana. Imi ama imi. Ngati mubude pachena. Ndiri ndanzwa kaviri muchitaura katu. Vana vangu ndo vakandiudza. Asi ndanzwa kuti makanzwa vachitaura mumba. Murume wenyu akapupura kuti vakazonzwa tichikurukura taikurukura achiti ndiende kwangu, something like that. Ndizvozvo. Hongu handisi kuparama. Makanzwa here Jeni achitaura mumba menyu. Hongu ndakamunzwa. Vana vangu ava vaindiudza kana ndadzoka ndabva kwandendabva. Imi ndivamazonzwa. Jeni anga akauya akarara mumba akaperekedzwa nadhedhi. Jeni akauya akarara mumba akaperekedzwa nadhedhi. Saka musi wandakazodzoka ava baba vanofungira nguva yese ava ndisati ndabata information kuti aiuya achirara mumba mangu. Ndaiwanzofonda semurume wangu. Baba Bhuro. Ndiri kuuya ndapa murombedzi. Chichi saka musi uyu handina kuita sei. Handina kufona. Ndakabva ndangouya pasingafungiri. Ndobva ndanzwa mumba muchiita sei. Muchikurukurwa. Ndobva ndambomira. Muchikurukurwa mumba ndobva ndambomira. Saka nguva pandakamira ipapo baba ndo pakabva vavhura dhoo. Vachivhura dhoo vachibuda baba. Uyu achiteerawo achiteera mumashure. Ndo pandakabva ndati saka nguva iwo Jeni kwakune mwedzi. Ndikati iwo Jeni. Saka ndo waigara waipinda mumba nguva nenguva uchipinda mumba mangu ndichinzwa nevana vangu ndisipo. Ndo pandakatanga kuita sei kurwisana naye manheru iyaya. Uraita amai makamuona zvishuwa. Yes, ndakamuona nemasango aya. Wakaonekwa zvishuwa nemaziso iwayo.
Ro. Tombotamba nayo mangaro. Tatafunga kuti imwe yacho itongobuda. Pane imwe iripo munoiziva. Yasikuro ana. Iripo ivi. Pedzisai already yapera. Ari kuda mazvinzwa ada kuripa mbiri bharura hembe pachita chevanhu rasara rakashama ini kana nyika ino haizvitambiri izvo mombe dzacho dzinouya rini asandaziva mwenda mberi uda kuti kana mombe dzacho ina ndini mombe dziri mudanga ndedzemadzitete baba havana kana mombe aiwa baba iyo imwe pane imwe iripesa yakati yatokumhara yekudhara nemataro vanguta nokuti migwa pano mugotwasama kumhara yekudhara kana zvifarira kana kutauridzeka mutomukoma kutungira regerausingamuziva ndichazoita kuti musha yakati tikubatsira kuti deti unoya mombe andisati ndaziva dheti mwenda mberi toda kuti mombe dziri mudanga baba ava havana kana chinhu kwese uku handikutsvaga uku mhosva makapara ndimi hazvina baba izvi makapara mhosva mukuru wamunhu musunura pamberi pepublic panapa mai hatizivi vanhu vari kutongoisa hapana anoziva zviri kumba kwake pari kutongwa nyaya dzamai nadzo ndo dzamuri kuchajwa panapa zvekuti munei ayo mombe mbiri kana kuti $700 $300 $350 each zviriva muri kuchema chema kuna iyeye mwenda mberi ndizozvetadai yanga ichinakidza sei ava ichiwanaa kana makafurirana maona payagumira saka imi michombo yacho chinhu chakatonaka chandikakubatsirei nacho ndicho kutogwadama saka nyanya kwazvo pasi pachenu aiwa kunyangwe ndambiri vakangoti vachanditoedza vanozondiedza makaendezwa polisi daiwa ndini uzokere kupolisi uri kuti nyaya yafamba sei nditi wakarohwa iwe kune munhu anobvunza kurova munhu kana ndikadai so achikora kodzero yemunhu handiti wakachora kodzero yako mombe matikuni mombe dzacho mombe kumbira kunama ndokumbira regerero cheni achikumbira kuti ndokumbirawo pamombe mbiri ondidzikisirawo ndokumbirawo regerero ishoka amunogara mese vanhu vamunoona navo hungu vakakutadzira vakakutadzirai chemera murume iyeye muchafunga kuti imombe mbiri chezobva mudanga menyu murume wenyu zvakasakisa zveshe achatobhadzara futi zvakasakisa zvese mutauro wese uchasvika kwari mani kusaka iwewe dzora moyo jei taura chinhu dzoka chakatomira izvi ava kutokumbira kwakuti jeri yangu kuti ndire izvi ukaona dare raita soka regera panenge padii pamusoro mwenda mberi ndazvinzoregerwa handikumbira asi noda muripo wangu ndikwati kuti deredza hatina kuramba anondipa mombe 1 yakuti uchiona ndozvisa kwakaita handitemi zveupenyu hwangu kwamupurudze waita basa muri kuzounoka nani dare rizi
nyanya